Rajibire yayitiswe. Uzurege nyani tumuye muno Zimbabwe kana kupadari chi. Patoi sangali. Yai yino kuno. Vamuyambo vakauya kwa kunyangura. Atiti yaita urwere pai pamhatso. Andazi yake unorwara. Saka vanogara vakatibora pisa. Hata haina sita. Yanza tije Esther. Esther. Arwara kuchipatara vakabve pamhatso zvinorwara. Uri vakaramba kutendere mberi. Kusvikira vazofamba vadaidza chiremba nokurapa. Chiremba apo arapa vati unochema iti John Ondura. Onotsvaka kuti John vati umbori upi. Kwautiitawa chiremba kuti John unotaurwa handi wemuchama wavo unomuna John. John utaurwa ngokwaSaulo mbiri ndokuna John utaurwa. Alright, murwere ndi ari kuti John. Ungakuvhurumuka here kana chii? Kutaura zvakatoitika nofunga kudaro. Ndizvo zvako zvitana. Saka adaro akati munhu wakashaika ndokwaSaulo. Asi unogara kuno pamusha. Saka inini tiendai muona Sabhuku omuperekedza kundikwani kwachikati. Sabhuku wati akaite basa rerenye. Anonzwa ndi Sabhuku. Sabhuku wati ndi Peter. Musha. Alright. Mimi ndimo wakafamba nani? Nokwa Muyambo. Ndipachikati apo. Alright. Ndipachikati. Alright. Asvika pachikati takaona mudzimai wacho nemukororo wavo. Akauya pamuna Muyambo aya ane masoko abhuya. Ngenyi kuti amudini tibhuye masoko edu nani vachikati Muyambo akatsanangura. Vamuyambo ndaiti muchitsanangura matsanangure makaita kubve pana petakaiti pachikati apo nepazoya asikana acho tikaona kuti vanima dzakazobviswa dziya idzi tikatenderana nawo akapetuka. Asi iwo epaSaulo ndafonera naRei wakati nyaya ino ndaizwa asi inofanira kupera muno mamusha kutanga ngekuti ndo mune munhu akafa ndiyezve mune munhu akauraya wacho. Saka mambo musha ngavagadzirise nyaya iyi munyika mavo nedare ravo. Mambo musha apedze nyaya iyi tozotora waibva ipapo kuti vambuse kuti itogadzisaumba kwavo. Saka ndiyo atongaidza pana Banyamasi ndo masoko ana Muyambo avo. Munobvumirana here nazvo zvekutaura navo? Akabvise dhora ravo kuna Chikati ndichiti ndine masoko ndichiti ndimutauriri. Akabvise dhora rake akasiyira muromo wake badaidora. Alright. Dhora iri mwaendesa ngiri matenda ndaa here? Ngiri matenda ndaa. Kuti hanzvadzi yangu Esther wakauraya John Chikati ngesadza ngarine huku nedoro apa aidanana. Alright. Vaiya mukomana nemusikana. John akapfimba uyu. Ubatikati uno uyu ndiye akapfimba uku. Kwakudanana ari sekuru nemuzukuru. Zvatingapendeka sai nokuti handizvo zvinotanga zvaita. Vadanana manje ava. Takasaka kuti uyu musikana uyu auraya uyu chii? Ndo saka tachiuya kuti hanzvadzi yangu yakauraya munhu. Saka taichikumbire kuti yakauraya munhu nyika mamambo muusha. Mire ndati
saka sakuti auraya munhu chii tisati ade atikazochidanya musoro manje kuti timumuse mufi uyu aone kutaura kachitione kuti ishanje here zimwe uyu mukomana uyu anga ane musikana kuti hazviiti zvega izvi kutaura kuti mazwere ndiri kuita nemaonere ndiri kuita panonga pakaite shanja musikana uno mukomana uno anyeka uyu musikana uyu ozwa manje ari pakati uchizoti chii anditize pakuti kudini kuti atsvake uyu musikana uyu endaibereki ndio takatauya muno mama kuti mutiyamurewo tasangana nemhuri yekwatikati akati hapana chetisikazi nekufa kwababa edu watikati hapana chetisikazi waitoziva kuti uyu ndiakauraya uyu handizvo here mbuya zvakataurwa paa makazvigashira here nyuma ndaizviziva kuti ndiyo ndiakamuuraya mungandipaurika nhoroondo kuti imi muzozive kuti ndiakauraya uyu mwana mukororo wenyu nyaya yacho yanga iri muri munyika akaurayiwa ehe ndipendiri kuti azoita izvozvo zvinosikana nyaya yacho ndei ukachinyangura ukwamaudeni kuti azouraya mwana wake chii kuti ndibate mazita akawanda zvakashata asi aiwa hamusvikei mazita munongotaura kuti zvakadai nezvakadai kunozi kwakuna businessman wanga ari pamusoro apa wanga ane bhucha waigara ipapo saka uyu wanga kuti handichani wodo kugara nabusinessman uyu saka uyu woti zvendai kuitira zvese ukadaro ndinokuchaya kuti wodo kuende kwabusinessman saka ndokuzorongwa kweyakaita businessman akati don't worry ngatironge wauchironga wakumuuraya saka pane akazonitaurira amwe acho endai kuti akandozofozwa ngekuti paakafa ndakakorera kugara mumhatso hamucharariki ndichinodai watouya ndobaurera mai obuda uri kuchemei ndikati maimwe John wauya akati unouya kudini ototukirira kuti unouya kudini iwewe wakadini mukadzi wako uyu wetinoziva watinogara naye kuda kuti nditi saidi pasi unouya kusvikira mai akati ngatitengese mubhedha wako kwakutengese mubhedha wenu ana atete otenga umwe mubhedha ndakakorera kundorara kwakuendawo bedroom kwamai mai akati uyandirare newewe kwakuenda korare kubedroom kwamai kwakuzouya kwakusanganidzana naye padhoo akatibvunza nhingi nanhingi ndikati mai akati chiini nepasopo powaenda here ndikati wauya watibvunzai nhingi nanhingi mai akaite door to door kuna anhu ayana kuti mwaitamba naJohn mwamuri mashamwari uyai ndabike doro kumba kwangu mumwe akomana aya akauya mai akati handina doro kundabika kuti pane masoko akamutaura John taurai mukadzi wacho auyarimba arari neotakuti takagara pabanzi kudai ngotinoti akadodai watomuona akadodai watouya akati taitye kuti munozomangara kuite ndaa John wakaurawa ndinhingi saka wakati ndikafa taurirai mukadzi wangu asi ndikapona rakai mwakadini mwakenyara saka isi takatye kuye kutaura ndinofunga nyaya yakazvitogani kwakutogaonere kuita pano maita yakazvitonga nyaya iyi imizosimuka nekuende kozvipira pavanhu zvakutaura kuti makatogutsikana unazvo andizvo ndizvo saka isusu hatichakundi chitendaimozvakakodi zvakatopera ndizvo tasara koripa andizvo kana kuti mwati hatiauripi motomboende pamwe andizvo tasara koripira nyaya yakaitwa nemanei musati mwaendeyo kuna rii mudzidzo mwana mukomana wamambo musha kunonga kuti
kuna makakanganisa kwamambo musha ndizvo makarisitara mambo ndizvo makasvikisa nyika yamambo musha ndizvo muri kuchengete zvinhu zvisingachengetwi. Iye maonere ndiri kuita ekuti aite shanje pane kuti wamai vake akanga akaroorwa kuite mukadzi wechibhirani mai akanga aite tsinye iri kune uyu vana kudaro uye akazonekise mwana ora titandanene mberi imimwe imwe idare uri kuona sei kuti mambo akati ndaitakataura zvakati pamberi pevanhu pamusoro chakamiri apatotaura kugara nyaya yakazvitonga izvi zvapanye kupikisa baba apaitoitaura kupikisa zvakanaka pamusoro kuti nditinotaura ndainotaura kuti mutape kunotsvake munhu ke unobudisa echinase kujekese zvakanaka nezvemunotaura zvezvo mukoma madzinza munongoadaidza anouye munoku tode kutongerwa panapa jono unogare uneino kwamusha wakauraya unogare kwamusha saka tina nidhi yekuende kwamamusauro ndichataura nawo mukoma madzinza nemwe muchitaura nawo tode kutongerwa uneino mamusha zvakashatira handishauriwa zvani kutaurire handi munoziva imba iri padzasi pamushuma vatikati wachishaiwa chii akanga ari mesinja ndiye akauya apo akati mambo kutaura kwamukuru wangu mambo ikati ndaida kuti ndione pekugara saidi rekuno zvikaziko kwako basi kuri kuzoamuka naro biri kukwira ukadii uchienda wotsvake pekuti ugare akangoti tendere yaondapawana yokubhabhi ndingakupadzasi pero ndakausangana murodi ite kuti siduruke mambo ndatopaona ndiye akatanga kuaka zvese izvi vese aukutera we ndiye akatanga kuaka weraiti zvemataura ndizverambi bamai nozvitera muri kuzoenda ndiwe ndinotya baba wangu handi hatina kumbotyaenda pano ndapanokuperere nyaya yangu tiri kupazwa ndiri kutotya kuambuke ikoko ngekuti panogara jeishuma ndakati baba abvapo amasibheri airi mapo baba ati chibve pamunda wangu ndakati baba imwe ndodo kuende koake paigara baba masibhera paya akati seriyo hamaambukiyo ndakauya uneino kukusiya kumusha kwangu asi ndakauya uno saka munogare uno yachikati aigare saka ndinozvitama akanyayana wamodini tomirirani rei handizveri wotitsvakirawo rei mochirimwe jedi nozopera pano vagumirana iwo kumbire kuti dare rinoite kunochapese mhosva tikuzotsvake mari yanyamusoro tizoone kumuse mufi ataure zvaanoda mudare muno kuti tisununguke mushonga wengozi kuripo ndozvendingataura ro aiwa yazvika ndio chivanhu chedu ichi ndomafambisiro edu kuite ndaa dzedu dai mwaende kwati iye haatsvaki chinyamusoro mukaende kuna major street haatsvaki nyamusoro saka iwe tichidzokerai kwamambo mwende koopedzerana pachivanhu chii saka kwakuita izvo zvandizvo musuwo munonga mechiuya nyamusoro anofanira kunga aripo takangomira hedu takangonyararisa zvobuda iye utaura mafambisiro akaitwa nyaya yacho zvobuda ipapo kwakugutsikana nazvandizvo izvi iye anozotaura kuti ndire mombe dzakati makangonyarara handizvo izvi zvino dzinozorambwe hadzipikiswa handizvo iye anongozotaura zvaanonga izvi